silent. Mafoni edu ngatidzimei kana kuisa silent. Ikarira unozoitsikimura yakunoko. Tine rimwe danho zvakare ratinotora reappeal. Munhu kana uchinge watongwa mudare rineri, ikodzero yako kuendesa nyaya kumberi kana uchinge usina kugutsikana. Tine yatinozonyora yatinoti iyo judgment rinoiswa pafomu rinonzi LC4. Asi kuti uiwane judgment iyoyo mutengo wakabata $10, tokunyorera judgment iyoyo ndio yaunoenda nayo mberi. Whether uruda kuenda ku high court, whether uruda kuenda ku supreme, whether uruda kuenda kwa chueshi, as long as uchibva mudare rineri, hakuna kwaunoenda usina judgment iyoyo. Saka tinokugumirai rinotorwa chete, unokwanisa kuita appeal yako within 30 days. Zikazongopfuura 30 days, yafa yakazvitakura. Hama dzangu dzose dziri munhu, vese vabereki vemunhu, wese mwana akanyorwa pasi achinzi mudunhu muno anogara mudunhu manyachuru, mwana womanyachuru ane ruzivo nezvepasi, ane ruzivo nezvegomo, rine nzindire nezvepasi zvemurere. Musatambe dambe nenyaya iyoyo, ndokuti kana ngari sabhuku akakunyorai, akanyorwa naMambo Nyachuru, ndivo varidzi vedunhu, ndivo vakatanga kuvepo, ndivo vane ruzivo nezvepasi rendire. Zvinomirirwa neni muzukuru wachidunzvira waNyachuru, ndichikutsanangurira mumwe nemumwe. Musapare mhosva yekutaura kuti zvemurera hazvishande. Iwo wakabva kupi uchisvika muno? Wakanzwa sei nezvinyaya pasi? Iye zvino kana uchitiwe unonaisa mvura, naisa toni. Zvino hakuna munhu anokwanisa kutaura zvaanoda pamusoro nemudunhu manyachuru nezvendire. Rinhu rinokosha ipasi pane panodhura, ipo paya hakakwanisiki. Wakataura muromo wakadaro watoshaisha. Tikudzorera pamuri padzimambo darire. Musati madzorera dziviti munyatsochekesa inyaya chaipa inoita kuti muya here amai vane ruzivo here nezvekutaura nezvekuderedzwa kwepasi regomo nemurere. Toto vatidzidzisewo kuti vane ruzivo here kuti hakuna basa. Tanga tichiti maigwaro kuti taura amai ava vakati zvakati nezvakati toivana kutangira. Amai ava vakati kundire murere hauna basa, hazvina basa, kana kudai kwakati hazvina basa zvinoitwa kundire. Tobva tadzokera kwamuri amai. Ameno kuti muri kubvuma here nyaya yekutaurwa iyi kuti makataura mashoko akadaro irungu here kana kuti kwete? Ndatakanga kuti tsanangura. Kwete, pamusoro mati kwete mbirai kudaro. Chienda zviri pamberi munoedzwa kupokana kwamuri pamusoro. Inini ndandibva kwaHarare ndaenda Mubhazi. Saka takagara Mubhazi mumo kwakaita kutaurika nevanhu vari kuvhekisiti nemadzibaba. Tasvika pamazuva apo
ndopakatanga kutaurika nyaya iyi. Vakati munoti gore rino tinopona here? Ndikati izvi ndezvaMwari, ndezvemunhu wese. Ini changu kana mvura kana ikanaya ndifunga kuti changu chichaita. Because ndakasanganisa D netoko chakatotsva. Ndangomirira ipapo. Kuda ibiburo wachotoka. Yeah. Amaya unozi. Omunozi. Ndono kuri kuti zvimurire kwacho. Icho kwati. Unopamba pauno kusvika. Pamba pangu ndinosvika kubva achitanga kugarako. Lainetsa kugamuchira. Ainyara laini. Lainetsa kugamuchira. Kuti usvike utoro takasvikirika. Asi pari zvinhu zvavakubhadhara zvawasimukanwa mavo panyaya yemurere. Hamuna kunyatsita zvakanaka. Alright, wapedza. Amai tanzwa muchitaura nyaya yekuti Mubhazi. Ko nyaya yamutaura yeMubhazi sei maitaura saizvozvo? Mubhazi hatiti rinongofamba kwere? Izvozvo ishiwa. Ko sei mukutaura nyaya yekuti Mubhazi? Ini ndanditoti Mubhazi ndonyaya yekuti Mubhazi. Kana ivo vakauya baba vakatotaura kuti pane munhu akakunzvanya. Sigai. Mubhazi makuri kutaura umu muri kutaura nyaya yeMubhazi. Ndabvunza kuti sei muri kutaura nyaya yekuti Mubhazi? Ini ndomataurira ndikaita ndinoti ndanditoti Mubhazi. Ndati Mubhazi. Dzichitaurwa namwe mumashuri zvinangobvachira. Mubhazi. Inini makambondiona munondiziva? Mimi ndokuzivai isha. Munondiziva? Ndokuzivai. Kupera ndichikura ndipamaina ndokuziva. Munondiziva? Saka mukuziva here kuti Mubhazi mamugeri paseri pavo? Ayo Mubhazi mamusima. Mamusima Mubhazi because ndakatozoburuka ini ndikapona makamira pamuti weiko. Achizopama makamira pasaidi pemafoni. Makamira. Ndikati havasiyisheya. Mubhazi mamusima. Right. Chirega iri kutaurire kuti Mubhazi zvii zvakaitika kuti mupidziwo chitairemu. Right. Amai muri kuziva here kuti Bhazi raakuda kusumuka zvakazonzi vanhu aiwa burukai mupinde mune rimwe bhazi ndizvozvo. Right. Ndokubva tazofamba imi maamai imimi hatiti makanga muchitaura pafoni muchiti takuigirai dovi amaitaura kuti daro ndiani? Maitaura nemwana wenyu pafoni? Makatanga muchitaura nemwana wenyu pafoni wamati takutumirai dovi. Zvemasoseji zvakazouya mumashure. Nyaya yekutaura zvemurere haisi yekubvunza mumwe munhu. Ndosaka takazobvunza isusu kuti mugere sei mumusha menyu. Nyaya yekushora murere makaitaura pamberi pangu. Mapikicha ndinawo enyu kuziva kuti ndimi. Kana musirimi pamwe hamusirimi. Ndakakutorai pikicha katatu. Bhazi. Foni yangu iyi kuenda kwa foni. Itai ya chaji kuchaji. Eno iyi foni yangu. Mota hamusirimi. Makazobvudzwa imimi nevamwe amai vanga vari papa. Zvakanzi amai nokuti pamakataura hapana kumwe munhu akataura. Akaona kuti mashaisha kutaura. Hapana akakutsigirai. Makabva manyarara. Makati kwedu uku kuri kutaurwa zvokunzi vanhu hande murere